29. The Lord does to no one. We are not accountable for them, but we and our children are accountable forever for all that He has revealed to us. Shokwerero kuti zvakavanzika ngezvaJehovha zviri pachena wakapa kuvanakomana vevanhu kuti vazive. Mu life mune ma-questions arimo asina ma-answers from anyone, but people they try to answer ma-questions are very beyond to answer. 2014 I lost my son. I'm a pastor. Hakuna chino kuchallenge kuti vana vevamurwa namatira kuchechi kuti vararame after you bury your own. I had a question yekuti tichaparidza kunaka kwaMwari sei indabva kunofushira mwana wangu. It was so challenging. But ndakadiscover kuti vanhu vanotora zvinhu traditionally kuti kana wafirwa vane mashoko ari common ekuti vanoti waida kuti zviitirwani. Dai zvakabvunzwa inini ndaigona kuti ndaida kuti zviitirwe vamwe because nandili. It's unfortunate. Inyaya kuti vanhu haugona kuzoita answer back. But that's a way yekuti people they try kukudza mamwe mashoko is an answer, but it's not an answer. Kuti waida kuti zviitirwe hana usitombotaura chinhu urikutowedzera kurwadzisa munhu. But it's a tradition yakajairika. Vamwe vanoti inguva. Inokandudza zvenguva mwana wangu akafane 5 years. Inguva inokwana panguva isiriyo. That's not the right time. Ndaida kuona jaya rangu richikura. Wese anga atonyoroswa kucreche ready kuenda and he just died. Ndo pandakadiscover kuti Jesu ari pamuchinjikwa anodanidzira neziguru oti Eloi Eloi lama sabakatani. Jesu mwana waMwari wakauya kuzoita kuda kwa Baba, hapana paakatsaudzira, but he had a question isina answer from the Bible. It's just a question. Mazwaya anoreva kuti Mwari wangu mandisire. Zvinoita here kuti Mwari vasiye munhu ari muwili yawo. Nokuti basa raari kuita pamuchinjikwa ndo raakadanirwa, ndo raakaburukira panyika. But pain yaari kusangana nayo, marwadzo anoita kuti ave nemubvunzo usina mhinduro yakabuda. Unongova mubvunzo chete uri muBible, which means vanhu vane ma-questions asina ma-answers, and only the Holy Spirit ndiye anogona kucomforta nekubata panoita kuti munhu adzikame. Ini ndakashaya akandikansela inini, vanokansela variko, but vaitaura zviri common, zviri general, zvokuti pain yandinayo hakuna kaiminister. Kusvika Mweya Mutsvene vaita basa ravo, rimwe zita raMweya Mutsvene anonzi comforter, kureva kuti ndiye munyaradzi wevanhu. People they try to take the place of the Holy Spirit with intelligence and understanding, but ashigone kuminister the kind of pain munhu anoexperience. Panhamo yemwana wangu handina kuiona senhamo musuwo kuti vanhu vakaungana varipo inhamo, but vanhu pavakaenda ndikasara ndega kwedu kudomboshwa kumusha munhu anovigwa muyadhi. Waiti ukamuka mangwanani ukangotendera kuseri kwemba uri kufesa reality, the boy is down there. Vanhu vakaenda vaitaura zvavaitaura hazvina zvazvakaita kwandiri, ilanguage common inotaurwa panhamo, but Mweya Mutsvene anova iye munyaradzi wakaita basa rake mandiri. It took time, zvakatora nguva. Vanhu vachitarisa kuti mufundisi achadzoka kuzoparidza. Ndanga ndine question 1. Why? Because ukafamba musociety uri kuona vana vezviseve vachikura, iwe wakumufundisi wakafushira. Unenge une question kuti but Mwari why? And why iyeyo haana ipindura. So nzvimbo yaMweya Mutsvene inzvimbo inongoda kusirwa iye kuti aite basa rake. So munamato wenyu hama dzangu, munamato wangu, I experienced this when I lost my son. Kuti kutaura kwevanhu kunobva mumindset dzavo nekuti vanokufarira, but anoziva marwadzo nepanonyatsobata moyo wako is the Holy Spirit. Munamato wekuti Mweya Mutsvene just take over. Isu hatigoni, tinorwadziwa, tine pain yekuti handina reason why mukomana akaenda, because we prayed, my son just died. Kungofa. Zvongoti hatina time yekuenda kuchipatara. Takangoona mwana ari kuita sengu hamina akangorara pabed, sister yake ikati yamune zvokuita divine pabed. Arotanga ari kunzwa mudumbu arozvonyongoka. Time yatakamubata, mother tichorivhesa mota payati ndokubva atofa. Tikamudzorera pamubhedha tikanamata for 1 hour. Takanamata for 1 hour. I believe in prayer, but nothing happened. Mother vakabata mwana maoko. Yanga iri first time kufirwa, taitoramba ndokufa kwacho. Tikaenda kudombosha vatiri 2 vakabata chitunha kumashure. Tiri 2 murume nemukadzi.
tichiramba kuti atofa. But asvika kumba vabereki vatiudza kuti ndo zvatoitika, mwana atofa, chii chaitika. Hama dzangu, nhamo kana iri kune imwe nzvimbo unoenda kunoparidza kana uri mufundisi, but nhamo ikauya kwauri uri pastor, unonzwisisa kuti upenyu hune dzimwe nyaya dzisina rank or title or your level of education. Rufu chini chinokuhambura kusvika palevel yekuti unoona life with another angle. Mwana wangu, nyaya yangu iri kuti kudii masikati I'm done now. Pandaverenga pati zvakavanzika ndezvaJehovha, zviri pachena ndo zvaakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. Kune zvimwe zvekuti tikangwara tikadii, kana zviri muremu yaMwari ane zvikonzero zvatisina, because ini handione chikonzero semukomana wangu akatorwa, handichione. Kudenga kuti kwashota ngirozeri, he's a creator, he can create. Handina excuse yandingataure zvinobva mind yangu kuti maybe handina reason, but ichocho manje semunhu ndochinoita kuti ndirambe ndiri munhu, nokuti kune remu yaMwari isingasvike munhu. Zvakavanzika ndezvaJehovha, zviri pachena wakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. So nzvimbo isingatorwe bedzi yandavazongoyambira vanhu inzvimbo yaMweya Mutsvene. Ndiye anoziva peini nemunhu, ndiye anoziva paanofanirwa kubata kuti munhu agone kuva munyoro pasituation yaasangana nayo. Death is real, death is painful, inorwadza, but chinoita kuti tigone kudzikama iye kana aziva pekubata muupenyu hwako. It's my prayer, hazvijambike, hazvijambike, uchafa ndichafa, tichafirwa uchafirwa. Nyaya ndeyekuti pazvinoitika kwauri, how ready are you to embrace the situation? Nekuda kwokuti vamwe vedu tinopedzisira tarwara. I got sick when my son passed away. For almost a year ndaenda in and out hospital. Zvatrigwa nei how to handle such kind of pain zvaindiremera. Mibvunzo iyoyo ndo yakatrigger kuti ndive neBP mibvunzo yangu yekuti sei Mwari vatora mwana wemufundisi vana vezvifeve vachitokura. Unoita ngoda kutsvaga justice kuna Mwari kuti Ishe pindurai apa. Munhu ichifeva anoswera kubhawa mwana wake uyo anotokura aitotamba nemwana wangu achiripo, wangu ndakafushira, yet I'm saving you wholeheartedly. Handina answer. But where am I standing today and preaching? Mweya Mutsvene wakaita basa rake. So regai nditende nguva yandapiwa, ndikutendei vabereki nemiwo hama dzangu. May the Holy Spirit take charge. Iye bedzi ndiye unogona kunyatsoadresa. Mwari vakuitire nyasha, maokoro upafadzei. Amen. Thank you for this namatai. Tinamati Baba vedu muzita raJesu, tinouya pamberi pechigaro chenyu chenyasha masikati ano nekuda kwenguva yamatipa Mwari. Patanga tiri kutaura usavanhu, shungu dzemwoyo yedu nekuda kwevana vakapfuura, asi tinoda kutenda kuti izwi renyu raburuka pakati pedu Mwari, rikataura kuupenyu hwedu Mwari, kuti zvakavanzika ndezvenyu imi Mwari, zvatinoziva ndo zvamakatitendera kuti tizive. Kupfuura kwevana hatina chikonzero, Mwari wamasimba ose, kana miitiro yatingapa. Saka takungozvisiya kune Mweya Mutsvene, Mweya waMwari, nekuti munoziva, timi munogona kunyaradza. Tiri kunamata Baba wedu masikati ano, tichitenda soko renyu rauya pakati pedu, tichikukumbirai kuti imi Mweya Mutsvene, Mweya waMwari, kurukaiwo nesimba mukati memwoyo nehana dzevana venyu panzvimbo ino. Munyararidze nekusimbisa nekupa tariro kwazvo, Mwari wamasimba ose. Mazvita Mwari nezuva ranhasi, mazvita nemazvi ekusimbiswa. Muenderere mberi Mwari muchinyaradza. Holy Spirit the Comforter, may you continue to comfort us, nekuti ndiro basa renyu ramakasiyirwa uye sekuvimbiswa kwazvakaitwa mukati mesoko renyu. Takutendai Mwari nenguva ino, tapambiri kuzita renyu nekuda kwesoko rasvika pakati pedu. Muridiridzire mukati memwoyo yedu, rigoshanda mukati memwoyo, kuramba tichinyaradza nekutipa tariro. Muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Amen. Chinguchira maoko.
To me, it was an advantage to her. Nekuda kuti Bible wrote Herod wakazotevera Matthew chapter 2. Achiuraya vana, achidabura musoro vana vane 2 years and below. Nekuda kuti mawise men pavakafonera kumba kwake, vakati kutsvaka mambo aberekwa. So Herod was against mambo aberekwa. It's unfortunate kuti kune vana vakafira mahara pakuberekwa kwaJesu. Vaifira nyaya yekuti kwaberekwa mambo ivo siri madzimambo. Don't danger kutambura title, usina grace over the title. The parents will fight you. Prophet, prophet. What the wrong? Beware of carrying titles without the mantle of the anointing. Usana kitu kinakutakula mazita. Usina the covering. Usina the mantle of the grace upon the name. Mwarani materials of fire. Pani baka tumira matachka. Iya ni mabisa nengoro tsemoto nengirosi. Bati kuna faro akatayo. Matachka endani. Unotofuka tashi mwani. Matachka shingoshetuka zo. Sina mwani mkati sana. Mwani wese mati. Nimuri Uchafa o. Ane ngoro tsemoto. Ane matachka futi. Wakumara. Saka pano toda kuti vanhu vazive pfungwa yaMwari munguva. Nokuti dzimwe nguva Mwari akaita zvematachka. Ivo vachimirira ngoro dzemoto. Vanotuka matachka aJehovha. Ndakati Mwari anoita zvikuru, ndiye anoita zvidiki. Ndiye akasika mveu, ndiye akasika mosquito. Zvidiki anoita futi. Afana rungororwa murodio kuti wana Mwari. Ne ari kuparidza mastadium vanaye ndiye watinaye futi. Anoi akasika nzou ndiye akasika mosquito. But unoziva imani, nyika ichemene nzou inochema nemosquito. Saka Faro anoti endai siya imombe. But church is an us, tana siya mombe. So tuna pese patuda ma resources, tuna approach munane bawa. Tunemsaka no kuchivu taida rori yenyu. Tana siya mombe. Mombe ma resources. Church yaka siya mombe. Chesi chadiwa ka church. Siri maoko a Satan. Chatinacho indimi nemweya. Building atina. Transport atina. Tinemweya. Tikaungana so usana tapeta usana tenda kuma lift tono kira lift tabuda mo usana takasiya mombe kunyika. Samwaraga raise a prophet like Moses kuti varume toda mombe dzedu ndodatanga isu chatoda kungobuda munhamo zvemombe ndezvake itoda kungobuda tiende kuKenani vakuru kune maendero why nokuti ma resources anokupa voice ma resources anotodibana matike nokuti kunamata kuita kusikutaura kutaura ndomunamato kunamata kuita zvaanotaura. Iye Christmas yao sikwenda kumusha uchango texta may the blessing of the Lord overshadow you varuda shuka ogo pilotu mina mato kia ipinde mina mato nipinda kofi wale kuna kori kare kwa nini ina ilo nnoto namba kukula James kuti ukaona anotonorwa abachada God bless you back to the kumbezi bado rushika pakutaura zvinhu kakwete asi makumbezi emwe yaitaurwa chazvinobata baba roti kana une majaketi maviri unopawo mumwe 1 roti kunamata une 1 jacket pane imwe vhesi inokuvhiringidza kana amen tiranzokona remusha kana une majaketi maviri mabhachi ukaonawo asina unofanira kumupa 1
Kurati kuna matawine one takatoipa. Mary followed Joseph and they go to Bethlehem. Because Joseph, he came from Bethlehem. He was of the lineage of King David. So Bethlehem by choice. So they are not going to Bethlehem by choice. But it's a prophetic place to deliver. As in there are things in life happening in your life. Not by choice. Not in order. That's not what you want. But it's happening. You pray to God. You are desiring things to happen. But the world is speaking something that aligns and pushes in some certain things. Sometimes they don't want to come here in South Africa or stay in South Africa. But they are here. There are things in life that is not your choice. You are in it by pressure or by the reason of the surroundings in your life. I come to speak to you, brethren. The word of God says, thy word is a lamp unto my feet. So it doesn't allow your feet to go where your blessing is not. When the word is speaking, whatever it is speaking, it will push your destiny. It will So sema Kristu anenge achiziva Bible toti otadza womuona zvekare munhu achipamazve chimwe chitadzo chimwe chete achidzokorodza chitadzo ichocho hakusi kuti kwakujairira Mwari. No, chivi chine backing yespirit. Unogona kuita chivi nhasi iwe utozviudza kuti chini chandidzokororei ende handizviite futi after 2 weeks ona waikoko wadzokorodza futi. Yeah, because you are under attack. What you need to do kana wadona, pray for God's grace. Nyasha dzekuvhumbamira dzekusimudze. Why? Because the same thing chakudonedza achitadze kukudonedza futi. Ukatsika gokore banana panapa ukadona. Ukafamba ukaenda kuseri ukasariona kwati tsika ari kunyari kuti akambodona msi. Unoramba uchidona negokore banana. Sapa akudionde kuti Mwari munamato kusenwe. Rondaiwo tsoka dzangu. Ndizvozvo. Lead me not into temptations. Bo zviri kukutsvaga zvakawanda. Yeah, toda nyasha. Mabhiza anomhanya zvikuru sei mabhiza amambo, but Elijah wakava nesimba raMwari rakamupa speed to overtake the chariots of men. Pane nguva yekuti too much begging or asking from people will limit another dimension of God kuda kuoperate muupenyu wako. It's good to be helped at certain times, but the best is to trust upon the Lord who can give you speed than the chariots of men. Imagine akakumbira kupinda mungoro kana muchariot ya zvaita vaitakura nawoenda, but paakaregedza kupinda imomo akatrusta kuti ndina Mwari unogona kundiropafadza kusvika vamwe vanhu vadzidza kuti zvavainazvo handizvo zvine nyaya asi simba raMwari rine nyaya kudarika zvandingagone kutsvaka muvanhu. Pane nguva yekuti Mwari vane rupafadzo yakakura yavanoda kuisa pauri, but vanokusvikira wakagara muchariot yaAhabhu uchienda kuJezreeli. Vaida kukupa speed, imwe blessing iri so powerful inoita kuti madzimambo agone kudzidza kana vaivimba nemabhiza avo vagonewo kudzidza kuti asi kuna Mwari unopa nyangwe vanhu vake speed tisina kuvapa machariots. Too much begging will limit the grace of the hand of God to operate so much in your life. Why? Mwari pavanoda kusvitsira dzimwe nyasha nechimwe chinhu vanokusvikira wakatogara muzvinhu zvevanhu. Remember Abraham anonzi bva ikoko kuhama dzako uye kuno ndichakuita munhu mukuru. Kuna kuti pane nguva yekuti Mwari vanoda kutora ushe hwavo nekurumbidzwa kwavo vaite operate newo vaita zvinhu zvinotyisa newo zvisina vamwe vanhu vakapinda mukati mazvo. I have seen this in life. Kuti nguva yaunogona kuneglectwa nekurejectwa nevanhu
uchitofunza kuti Mwari vandisiya, unogona kuexperience a supernatural move of the greater hand of God. Zekuti nevanhu vacho vanozoshamisika kuti munhu takamurejecta takamusiya, but onai kumberi kwaasvika. It's a time yekuti Mwari unoda kuratidza simba rake kuti rinodarika kuronga nekugona kwevanhu upon your life. Vazhinji vaiva nematambudziko vakaitirwa ngoni nenyasha naKristu Jesu. Nekuregererwa kwevanhu vaitadza, Mark chapter 2, Jesu akatomboti kune murume, your sins are forgiven. I'm sure Judas was present, achinzwa vamwe vachiregererwa. But pakesi yake now, he judged himself. Akava judge, ndiye atadza, ndiye ari kujaja. Just like the prodigal son. The prodigal son akatadzira baba vake, yes. But akava nepfungwa yekuzvijaja iye, akasvika kuna baba akati musanditore semwana, nditorewo semuranda. Ndakutadzirai baba kudenga napanyika, musanditore semwana. Kureva kuti atadza, haadi kupa baba nguva yekutonga nyaya yake, but iye anotanga futi kutonga. So era iri muna Judas, number 1 is self-judgment. Number 2, running to wrong people. Unoziva here kuti usati wamhanya kune vamwe vanhu, sometimes unogona kumhanyisa pfungwa dzako ukaisa poor or wrong judgment yekuti naMwariwo havasi kuda kukupa mutongo iwoyo, but wazvijaja wega nekuona kukura kwainzwa. Capacity yako yekutadza kuzviregerera haireve kuti ndo capacity naMwari panhau dzekuregerera. Judas, number 1, wakazvipa personal judgment kuti yandaita haitwe. He feel remorse, wakanzwa Mwari kuti shuwa apa paitika mhosva yakakura. Ndokubva tirega tichimhanya kukereke ndonozivisa the elders, vakuru vekuchechi, kuti zvandaita izvi hazvina kunaka, ndatengesa murume asina mhaka. It's unfortunate the elders of that time. Shida nemazuva atiri, munhu anogona kuva an elder maybe because of age or time yaagara mukereke. Yet the original elder of the church is somebody who is mature in understanding the things of the kingdom.